Makadi Vakuru. Hai, ndofara. Ameno wakadi chisikana. Aiwa, tinofara tinotenda inengora matipa. Hai, pakanaka. And nzodi kutanga ndokuti, are you excited about the vaccine? Hai, takazuwa. Nyaya tikaona kuti hai vaccine ndo ichatifadza. Anditi kuti 200,000 vanhu vedu vomuno vachanga vaine rombo anditi rokupa vaccine kuzvidzivirira kubva kuCovid-19. Trisitoga Africa izvo anditi tatanga sub-Sahara kuwana vaccine. Saka zvinofadza. So who's going to be tested first, or rather who's going to be used semi-experiment for this vaccine? Hai, aisanhiri experiment anditi tiri kuti isu vaccine yakauya ina ma-instructions 18 to 60 anditi urombo dogo kuti isu takura tavadhara uye isu taitoda kuti dai taiwana anditi ndaitaura namai chiseka ndichoti soko vava vachizviziva here kuti yakai 18 to 60 tikatoseka kuti vachazviona anditi kureva kuti vaccine iyi haisanhiri yedu isu anditi ndeyenyu imwe sevana venyika anditi vana veZimbabwe munyika yamuyananda. Saka zviri kureva here kuti vanenge vapfuura vabhazera vari 60 and above vachange vachingofa zvavo here kana kuti pane any methods dziri kugadzirwa kuti vawanirwe vaccine? Ndo patari vapaya tikati ichavuya imwe handiti iyi ndo yokutanga ichavuya ichikavha munhu wose nokuti kuti vanhu vagare vakafara andinozotaura handiti saka isavadhara ko pane patingazoshayisa handiti kuti yavuya iyi yotestiwa yedu ichivuya yakanaka. Pane nhau dzanga dzichitrenda maererano neeZimbabwe. Kune vekunze kwenyika vanga vachitaurawo vamwe vachikomplaina kuti nyika dzavo hadzina kurongeka, Zimbabwe yakaenda ikanotora yega mavaccine. Mungada kupa here, what word of advice would you like to give to other airlines kunze uko? Ndakavimbisa uye ndichiramba chingovimbisa kuti nyika ino yakanaka handiti hurumende yakanaka, hurumende ine ndege handiti Namibia vanotoishuvira handiti yavo vakanyudza, South Africa vano vachitoshuvira isine ndege yedu, ndege yomuno handiti kureva kuti kana kudenga hakuna hurumende yakadai so ndagidzo zvangu tinayo yedu ichindotora vaccine yedu chivuya nayo chivuya pano handiti toshandisa. Aiwa, tinotenda. Mubvunzo wedu wekupedzisira ndewekuti nevhale yakabva kupfuura iyi, chii chamungadawo kuudzawo kune avo vasina kuwana mapresents kubva kuvadiwa vavo? Hai, avo toti vaccine iri kuvuya handiti uye ukaona usina chawakawana domanya pamberi handiti unge uchifollowa pana ma-directions for use aripo akati wandei achabudisa vakawanda asi tatinanga nemwe handiti hauna vhale iwe shaye vhale vaccine shaye vhale vaccine wobatsirikana handiti heartbreak yotopora nevaccine zvichitisa zvakanaka handiti iwe utore vaccine handitika newe chisikana uri pakamera zvikutire zvakanaka handiti very good. Hai, zvakanaka nai vakomana nachitoseka zvemi ndaitaura namai handiti wadzima hai chitaura namai ndikati yejuzi dai vadhara varipo vadhara votoya vachiti juzi rangu tototi hai rainda handiti very good. Mazuva abata here madam boss zvavakaita tinozvifarira handiti hai kurashika vavuye kuno hakungotaura navo chete tongoseka zvedu handiti natwabamu kana munhu paanovuya wadzima here chikana ai zvakanaka oichibiningiri nasinge nenyu haina kuzobuda yakachibuda zanagiza zvangu. Hai, zvakanaka tore vaccine handiti zvikana zvakagwinya semusoro kugadzirira kuvaka mhuri saka vanza tikuudzire kutora pakanaka vakai tina vakadzi kawanda tichingovaka timborwa zvakata savanhu vane vaccine yavo
kana ndichishaura batai mazwi kuitira mangwana. Satekisi zvangu imbofonera soko. Nonga vachivete vakaimukira kausiku kundotora vaccine.